icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri wa Washington mari America ndiposhongora sa correspondent wa ZBC muri yeZimbabwe ndiri pano pa ndefenyuro pa ZBC yandirika ndina amai va muri kuona va muri yeZimbabwe mama makadi zvenyu nikakutera chini chidimbo kuti mama imi kuti musvike pana panyaya yemavinga pana pa inyaya iyi kuti ndiri kunzi ndakadanana nemurume waamai asi asiri ndakadanana nemukomana amai vari kuno kuHarare orati asi mitaure mukutanga kwenyaya maigara kupi ndaigara kuNyamapandi aiwa nani namama vangu muchibva maita sei mama vangu achibva kuno kuHarare ndichibva ndasara ndikabva ndadana nemukomana ndakadana ne aiwa pane pambotakira nyaya mati imimi maigara namama venyu vachirwara muchivachengeta ndichivachengeta kupi pavairwara ipapo ndaenda kubhawa ndichivachengeta kuti vaone chikafu chekudya ivo vaitotaura kuti mwana wangu enda kubhawa ndiwane mari yekuita sei yekudya nokuti manga musingaende kubasa musina chikafu right chii chakazoitika makazowana mukomana ndakazowana mukomana aida kuroora mama ndokubva wati hazvikwanisike kuti uroorwe unofanira kuramba uchienda kubhawa kuti undichengete ndokubva ndati nazvichaita ndikuda kuti ndiroorwe saka mama wakaramba utambira pfuma yacho nemukomana ndokubva watoramo mama wakatozoshaya ndichigara nemukomana uyu ndiri kunzwa kuti vanhu vekumba kwavakaroorwa vakaunza mari ndiani akauya nemari yekuti kuzoroorwa akauya nemari ndimbuyo yemukomana yekwanaka pesi handitika auya nemari akaitwa sei namai mai vako vakagamuchira here havana kumugamuchira vakamubata vakamurova kusvika munhu azviitira angatochembere munhu wachona saka mai vako vakarova hama yemurume yakauya kuzobvisa mari totendi handitika orit saka chii chakazoitika kumberi ukazota akavanunura mbuya mukurohwa kwavo ndiana narorenzi chikuto epanext don vakaenda nogwejenura don kuti ambuya havabude vachirohwa makuseni vachibva vatiza ndokubva ndati unikwanisa kuwadzana namai vangu ndoita sei ndopatakaenda kuna sabhukurongani inini namai tinasheka pesi vamwene vangu naivo amai nagogwa kwakapesi ndopandakaenda navo kuna rongani sabhuku ndobva ndatsanangura nyaya yedu ndakati ndoda kuti mama vazindizive kuti sei vari ramba utambira pfuma yavo kwandiri pfuma yangu sei zvikanzi hazvinetse mupurisa mambo ndobva toti sabhuku bvatumira mapurisa ake enda izvozvi kuna amai vamunovaudza kuti vaite sei vauye kuno tiri kuvadana 9 kana kuti kuma10 ndokubva taenda zveshuwa takaenda tese vakasvika zvikatonziko sei musiri kuda kutambira pfuma yemwana zvikanzi wangu mwana haroorwe 3 months dzakawandisa muchigara naye haapedzi 3 months anenge adzoka kumba chii chakazoitika ndokubva agadzirisa nyaya tichibva ndatodzokera kuZimbabwe nokunogara kumba kwangu anodzokera kumba kwavo ndokubva ndatogara mama wangu 3 months akazodarika here 3 months dzakadarika ndakatozosununguka mwana akafa yes ndasununguka mwana akafa saka pakatanga kubuda masvike kunzi amai akangu asingadi kuti agare muno mumusha ngaambodzokera kumba kwavo ndomadzokorera ndakaita zvokuti zvimwe zvinhu zvangu ndakatosiya kunyamapanda muri kuti amai vakafa vakasiya vataura mashoko ekuti chii ekuti mwana wangu agari 3 months ari mumba nemhaka iye nyaya yekuti handisida kuti aroorwe ko nyaya yekuti murume wako ukama hwavo nemurume wako vaiudza vanhu kuti chii vaiudza vanhu kuti hongai murume ari kugara naye murume wangu inini waari kugara naye kunyamapanda ndakati aiyewo pandakadzoka ndichizonzwa nyaya yacho aiyewa murume uyo haasi murume wavo munhu angatori mukomana ndakatosiyana naye ne2 years which means iye ane 30 years ndine 28 years akatanga kugara kunzvimbo yakanoroorwa ndiani iwewe namai vako ndimama vangu akatanga kunogara handitika iwe una chokwadi here kana ufungidzire kuti pavakatanga kuenda ikoko vaidanana aiwa hapana chokwadi because inini ambuya kuti ndizodanana nemunhu uyu ambuya vake ndo akandisvitsa shoko asiri akandisvitsa shoko wachoti ndine muzukuru wangu anogara kukoto ari kuti ada munhu ane mukadzi 1 ane mwana 1 kana kuti ane asina ari pari serious ndikatombopedza 1 week ndichiti nda kufunga kuti ndoroorwe kana ndoita sei ndikazobvuma papai handitika saka iko zvinezvo amai vako vakafa nemurume uye makabva masiyana ndokubva wadzokera kumereji yekutanga kuti zviva zvasiyana futi saka padambudziko uri uchema chauri kuda kuti vanhu vapupure chii chandiri kuda kuti vanhu vekwananyakarenga vapupure ndechekuti havana kubvira vatora inini kuti ndakatora baba kugara nababa handina kutora baba hauna amai vako anga asiri murume wamai vako hauzvizivi kana vakazviita isikireti yavo iwewo hauite sei handirika aiwa tinotenda muri yeZimbabwe